Maswera sei mhuri yeZimbabwe. Mufariro wedu kusangana nhasi musi wa2 April since takawirirana kuti tinenge tichipanana ma-updates ezvinenge zvichiitika kunyanya-nyanya pano panyoka yemabhunu channel. Right, tine good news dzatoda kutanga nadzo. Vari kuita administration yekuronga demonstration yemusi wa8 kuZimbabwean Embassy kuPretoria. Vari kuti mapepa afambirwa, tsamba inofanirwa kuenda kumapurisa, notification yagashirwa. Saka tinoda kutenda Mwari naizvozvo. Then chechipiri, tinoda kuti titsiurane naComrade Mutsvangwa. Comrade Mutsvangwa, how can you come out muchitaura imimi kuti muri kucelebrate kuti Comrade Nyoka Yemabhunu akasungirwa mapepa kuSouth Africa and muri kutarisira kuti vadhipotwe vauye kuZimbabwe vabatire mhosva yekuti vanga vachida kubvisa president pachigaro. Imimi weCIO wamunotuma kumakotsi vari kuuya nedhoketi yemhosva yekuti vakadya mari yemunhu yestendi yavakatengesa kuZimbabwe. Ivo vasina kana stendi yavo yacho, vozotengesa stendi. Then dzanyaya mbiri dzamuri kuedza kubuditsa. Hamunyari here kutadza kurwa nevanhu vezera renyu? Vari kuwana Comrade Gezako ndo wezera renyu. Siyai vechidiki varatidze kushushikana kana kuti vataure nehurumende yavo vakasununguka. Ngatiregedzei kuda kutyidzirana nekuda kumbunyikidza vanhu kuti vasataure panenge pachikanganiswa mune zvekuita nehurumende. Kungoti Mutsvangwa waita mukwasha wedu kumanyika uko, hatichanyanyi kuda kuti tibate zvakawanda. But imimi saMutsvangwa ndimi makatanga kutaura imimi kuti if you can't deliver you need to surrender power. Makasungirwa here mhosva yekuti moda kubvisa president kana kuti maitaura zvinhu zviri very clear and straightforward zvatakafara nazvo tikakuombererai maoko? That's the same message yanga yachitaurwa naComrade Nyoka Yemabhunu. It's the same message yatiri kutaura izvezvi. Last week takaona malecturers epaUniversity of Zimbabwe vachistrike vachiti lecturer munhu akafunda makore nekupfeka nguo dzinodhura dzekunzi agraduate, madoctors, maprofessors, muri kuvapa $250 yekuAmerica. Asi ivo pavari kubuda vari kutaura kuti vakomana, pamakabvisa mugave vanhu vaiora $2,250 malecturers vachitoti ishoma vachitarisa nebasa ravanga vachiita. So kana vadzidzisi vepamauniversities vabuda vachiti tidzoserei pa$2,250 atatagara tichitambira, imimi if you can't deliver, surrender power. That's the message yatiri kutaura panapa. Ma-general civil servants, mapurisa nematicha wekuMinistry of Agriculture nevamwe vese havana zvakawanda zvavari kuchemera. Vari kutaura ivo kuti tidzoserei pamasalaries atakambonga tichiwana $560 kana mada kuwedzera mosvika pa$650. Zvakamboitika zvinhu izvozvo zvinogoneka. If you can't deliver, surrender power. Then majunior soldiers ari kutaura ivo kuti tidzoserei kuma$560 kana mada kuwedzera motisa kuma$600 and something, nekuti tiwanewo mikana yekuti maloni ataimbowana tichipiwa as civil servants yekuti you could get loan very easy about $4,000 wobhadhara zvishoma nezvishoma kumabhengi. Mikana iyoyo idzoke. Imimi moti hanzi vari kuda kubvisa president. If you can't deliver that, you simply need to surrender power. So ndo zviri kutaurwa nevana veZimbabwe, ndo message yaComrade Nyoka Yemabhunu kuti maitikira ari kuita zvinhu, if you can't deliver, be ready to surrender power. So iwe unongoramba uchingoti we have a mandate kusvika 2028. Kana vanhu vaona kuti 2028 acho uri kukundikana, then worayamba wakanyarara here kutaurira kuti muri kutadza basa, ibvai papinde vamwe, because tine a lot of options as Zimbabweans. So imimi moda kuita zvidzoi muri pamaposition, you don't know what you are talking about. Every time we are just talking of manize this, manize that. We are tired of that. We need to see zvinhu zvinobatika paground. Hatisi kuda vanhu vanoramba vachitaura.
right. Since tamboti mukwasha wedu kuwamanyika hatichadi kuramba tichitaura nezvavo waMutsvangwa, but please comrade Mutsvangwa, dzidzai kutamba nevanhu vezera renyu. Siyai vana vadiki vari kugadzira generation ramangwana ravo vagadzirise, musatiudzire zvekuita musoro wambuya wenyu. Then now taakudzoka paissue yedemonstration iri kuenda kumberi macomrades, whether they like it or they don't like it. Reason yedemonstration toramba tichidzokorodza kuti we have noted kuti the embassy of Zimbabwe in South Africa iri compromised. They are playing hand in hand nezvigananda vachibika ma-ID documents acomrade Nyoka Yemabhunu to such an extent yekuti pairi kupiwa nema-lawyers to verify the correct papers, they are saying kuti these are wrong papers. Imimi vanhu vekuembasi, imimi comrade Nyoka Yemabhunu akazvarwa 1977, makamawana kupi imimi? Muda kumuita moved here or what? Please tinyareiwo, let justice prevail. Hakuna munhu ari kutaura zvokuti we want to unseat someone. We are saying whoever can't deliver must surrender power. There are ways dzakawanda dzinotaurwa dzekuti vanhu vasarende power. Paitaurwa neissue yeimpeachment kubva kumovement yegeza movement, vakataura kuti vanoda kuita impeachment, vanewo dzimwe nzira dzavainadzo. Isisu hatisisu takadaro, takazvitsigira izvozvo. Asi isisu seM31 movement tee tichitaura kuti isisuwo tinowo nzira dzatinoda dzekuti change iwepo. Kazhinji isi tiri kutanga tataura kuti gadzirisai apa, gadzirisai apa, gadzirisai apa nepapa, handiti tiri kudzidzisana. Ndo zvinotaura M31 movement izvozvo. Hatisati tasvika patime yekuti chibvai, but tiri kuti gadzirisai. First thing chatoda kuona chigadziriswa, kana muri vanhu vanoteerera, ma-lecturers akataura last week kuti please tidzoserei pamasalaries edu, vadzoserei pamasalaries avo. Then the next concerns dzinenge dzichiuya, they need to be listened. Kwete kuvhundutsira vanhu kuti muri kutaurire no. Let's respect each other as fellow Zimbabweans. Generations come, generations go. So musaite unga kunzi muri madhara embeu, hamusi wembeu ba. Your time, you saved your time, it's time to go. So accept kukura, accept age, accept failure. Hazvinyadzisi kuti takundikana. Munobva vari kuti vanozvigona vozvigona. Variko ma-forces akawanda ari kutaura kuti sisi tinogona kurova basa iri zvakanaka. So ngatirespektanei. Kana taakutadza kurespektana, muchienda unoita press statement yekwatakawana no. Isisu vamwe tinozopedzisira tatsamwa nazvo, hatizozvifariri. Tsiurikai mukwasha seSamutsvangwa, ngatiitei hunhu toita discipline, to-maintaina ma-principles amakataura kuti whoever can't deliver kana ari president wenyika, he must surrender power. Wopa vapfana vanozvigona. Nesuwo taatosvika kuma-40 years, taakutotaura kuti tinozvigona. Tipei muone kuti nyika inake here. You give us, tipei muone 2-3 years nyika inenge yahuchine mukaka, especially nema-minerals resources atinoziva kuti arimo muZimbabwe ari kubiwa nevashoma, vari kurifeiwa naComrade Chiwenga wachinzi zvigananda. So zvigananda izvozvo tinozviti pasi nazvo. Ngavachireka komba vapfire mweya wekuba, dhimoni rekuba ribude mawari. Kana zvanetsa, tine wezvemweya wakawanda muZimbabwe. Tinoita 3 days of prayer and fasting. Tonamatira dhimoni reumbavha, dhimoni reugananda robuda, nyika yoende kumberi. Kwete kuti sisi tiri kutaura kuti pane dhimoni apa ngaribviswe moti anzi vada kubvisa hurumende pachigaro nechisimba. Hatipo pakuti toda kubvisa hurumende pachigaro nechisimba. Don't misquote our comrades. Musava misquote vana comrade Nyoka Yemabhunu. Those people, they mean what they are saying. They are representing their generation. You represented your own generation, so don't threaten vana tatenda. So musi wa8 toramba chidzokorodza, tiri kusangana nesu tichanga tiripo. Ngatisanganei macomrades pademonstration yatinenge vanotaura zvavanotaura. Yes, ite kuti chikunzwai. Musati drag sisi kupinda ma-personal fights enyu. Muchiti vana comrades ari vakavazoti vana Gambakwe vakadai. Vana Gambakwe vanhu vari kushanda kuspreada message yavo. The way they present it, kana vaipresenta differently from the accurate points dzinenge dziripo, it's their issue of presentation. Credibility inoluza ndeyavo. Hatina patakavata isisi. Tiri kuti message yavari kuramba vachispreada ngaiende, because he is alerting vana veZimbabwe kuti tikurumidze kuziva zvinhu zvinenge zvichiitika. The only thing chiripo ndechati we don't have contact with them kuti tinge
tichiwapa the correct information, but the bits and pieces which they get, they are serving a purpose in terms of publicity. Hatina kuvataka vanhu vakadaro vatakataura nezvavo tichiti pasinawo mazita takakupai, so ivavavo toramba tichiti pasinawo pamberi nekubatana, pamberi nerevolution, pamberi nemarch yemusi wa8 tatenda Zimbabwe muswere munyasha.